Inini hangu mubvunzo wangu uri pakuti vataura nyaya yemaweave, handiti ka? Asi ko wig idzi hadzikanganisowo here scalp yedu? Zvinhu zvese izvi tinoti zvikweretwa zvakasiyana nezviri pamuviri wedu. Weave tati inokanganisa kunyange ganda redu. Iyo wig hatisi kuti rasai, asi kuti mapfekerwo nemashandisiro ndo atinofanirwa kunge tiine ruzivo nazvo. Wig ichigadzirwa kana kuti weave ichigadzirwa, zvinoenderana zvichinge zvichifanirwa kunge zvatataurwa nevekumishonga ava kuti ganda redu riri kuzikanwa here kuti rinoenderana nazvo, because tiri kuzoona kuti vamwe vanoita rash, mapundu ayaya, zvakutoreva kuti wig iyoyo kana kuti wig iyoyo haienderani neganda redu nemacolour aya andambotaura, nekuti takasikwa zvakasiyana siyana, zvatakagara takadai. Saka wig yakanaka, asi zivai kuti munoipfeka mapfekerei. Mukazopfekawo inoshinya musoro menyu, zvinoreva kuti kunyange tsinga dzinofambisa ropa kuti bvudzi renyu riwane chikafu madzisunga, zvaakutokonzeresa kuti kunyange nemusoro wenyu uteme. Saka wigi dzakanaka, asi ngatizivei dzinoenderana neganda redu.